Zimwe nguva ndosangana nemieto mupenyu ndinoshaya simba rekufamba ndinoshinga kufamba nzira nyangwe zorema tindindoda mbuve pechondeli baba ndinochema ndabuzika ndibatei ruoko mufambe ndibatei ruoko mufambeni baba ndinochema ndabuzika ndibatei ruoko mufambeni ndibatei ruoko mufambeni makandidzidzisa kunamata pfugama ndakumbira musazonisira ndega ishe ndinochema baba ndakumbira musazonisira ndega ishe Makadi shamwari dzedu vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chamunofarira cheFamily Circle. Tiri kusangana zvakare vhiki rino ratiri kuendera mberi tichikurukura nyaya dzemhuri. Donzo redu semazuva ese riri kuvaka mhuri. Tinotenda chose semazuva ese pari kutanga chirongwa. Tag your friends. Kana kune vari kutiona vari kudzimba pazvivhitivhiti zvamuri, unganai hama neshamwari kunyange maneighbors patiri kudzidza zvimwe zvaJesu kubudikidza nenyaya dzemhuri pachirongwa Family Circle. Nhasi uno tine musoro wenyaya unoti murume waunoda akaita sei. Saka mukutangisa chirongwa tine vedare vatichakumbira kuti vazviintroduce one by one, tichitanga naElder. Kazai vateereri, ini ndinoitwa Elder Chinyandura. Makadini hama munashe, ndoitwa Tete Makove. Kazwai hama munashe, ini ndinoitwa Colin Zimbeva. Makadini hama, ndoitwa Vatsikada. Tinokutendai vedare, ndimi munotibatsira zvekare patiri kupakurira mhuri yeZimbabwe shwiro dzeupenyu. Saka feel free, feel comfortable patiri kutanga chirongwa. Musoro nyaya uri kuti murume waunoda akaita sei. Makomenzi enyu tinoada semazuva ese. Ari kuramba achitibatsira patiri kupepeta nekubika zvimwe zvirongwa.
kune vedare mukanzwa musoro nyaya unoti murume waunoda akaita sei. I understand kuti mubvunzo unogona kubvunzwa nevapangi vemazano, zvimwe kuda vari kupashwiro dzeupenyu kana kuvasikana. Mubvunzo unogona kubvunzwa nanatete nevabereki kuti munhu wauri kuda waunomboda akaita sei. Imi mwedare mukanzwa mubvunzo uyu uchibvunzwa chii chinouya mukati mepfungwa dzenyu? Tete tibatsire. Mazvita mufundisi, chingauya mukati mepfungwa dzasi dzangwini sokuona kwangu kuti unoda murume akaita sei zvinotovhunzwa munhukadzi. Saka kureva kuti zvinofanirwa kuuya mupfungwa dzemunhukadzi kutanga. Saka muchaona mufundisi kuti chinouya mupfungwa ukoshi hwemunhu uyu unonzi murume wandiri kufanirwa kuti ndide, nekuti zvinoratidza kuti handizi kungopinda murelationship asi kuti ndaakupinda murelationship for keeps, is for good. Saka kureva kuti ndinofanirwa kunge ndichinyatsokunanganidza nokugutsikana nomunhu uyu, handifanirwa kungowira. Saka kana mukanzwa vakuru vachiti unoda murume akaita sei, kana kuti iwewo zviuya mupfungwa mako kuti ndingada murume wakaita sei, kuratidza kuti wasvika chaipo patinoda kuti munhu asvike, pekunyatsokunanganidza, pekunyatsokuongorora, pekunyatsodzamisa pfungwa, nokuziva kuti we're not getting in as a temporary but this is for keeps and it's for good till death do us part. Saka ndofanirwa kunge ndichiva nekugutsikana kuti yes apa ndizvo. Saka ndo zvinouya mupfungwa dzangu mufundisi, is keeps and uye kuti ndinofanirwa kunyatsokudzamisa pfungwa uye nokusamanikidzwa asi nokuzviita inini ndega ndichinyatsonzwisa, ndichinyatsokunanganidza nokuta where the odds and the events, nekuti this is for keeps. Powerful. And I know kuti kazhinji vasikana kana vachikura vane madreams vane varume vavanoda kuzosvikira even nyangwe pawanano achada kuzopinda naye, pamwe iye akapfekawo vheri iye wacho waari kuda akapfeka sutu, body structure whatever, pane zvinhu zvaanotarisira. Ndo zvatiri kudzumburudza. And uri kuita kunge mubvunzo nhando but uri heart searching kuti waunoda munhu akambomira sei. Ameno vamwe dare muri kuiona sei nyaya? Nyaya yakakosha mufundisi. Kuti unoda murume akaita sei inyaya inotanga kubata mumwoyo. Haisi chinhu chemupfungwa but deep in the heart. Zvakafanana nekuti maenda kulake Kariba, uri kunoenda nechiredzo chako, kanda chiredzo, wobata kabrim, wobva wati ndo kandada ayo. Pane type yebrim raunoda. Pamwe unoda rine size zihombe, pamwe unoda medium. Saka haungofari nokuti waredza ukabudisa kamatemba, wobva wati aiwa zvangu zvaita ndakuita sei ndakuenda. Haasiriye murume ane maqualities awanga wakatarisira. Demba rotodzokera mvura. Demba ngaridzokera. Ngaridzokera mvura. Rotori kandira back. Aiwa, back in the water. Mufananidzo wacho. Vavedare muri kuona sevachinyandura Elda Tsikada tibatsire. Yanaka nyaya yekuti maitangana namai mukana wavo kutaura zvavanoda nekuzivawo zvavaitarisirawo panguva dzavo. Asiwo kuvarume kuti muzive vanamai kuti handi zvese zvamunoda zvamunowana. Tarisiro neshuwiro dziriko, munhu anoisawo zvidiso zvake but handi zvese zvinouya. Zvimwe zvaunenge wakatarisira hazvifambi nenzira iyoyo. Asi zvakangonakawo kuti munhu tizive kuti munhu une zvaunotarisira. Panonzi murume akaita sei, pane picture unayo mupfungwa, pane munhu wauri kuona but hazvive zviri 100%. Zvinouya zvakaminingana. Munozongowana zviripo izvozvo. Atsikada. Ndofunga ndingowirirana nawo achinyandura. Pfungwa ingoripo ndeyekuti whilst vana mai vachataurawo zvatichanzwa, ndofunga zvizhinji zvacho takatozviratidza kare, ndosaka wakatombotida. Saka kuti wativhunze nhasi kuti unomboda akaita sei, ndofunga pane zvinenge zvamboda kugadzirika zvawakutitaurira kuti ndandinofunga kuti murume akanaka kugara naye anenge akadai, but the fact yekuti takatombororana means kuti pane zvakanaka zvawakatoona zvinenge zviri patiri. Saka kureva kuti mufundisi vanobvuma Vatsikada, tichida kungoti
nanganidze zvitagwana vachinyandura zvine danger izvi kuti vakutotanga kutoti haumuwani une 100% haumuwani saka already paintroduction vachinyandura kuti munhu haawaniki saka isi kuti munhu anofanirwa kuita sei unofanirwa kuwanikwa nekuti kuti munhu azoti ndatororiwa ndada unenge atoona zvaanga achidini achida saka ini ndiri kuti zvinhu zvandinoda zvinofanirwa kuwanikwa mwari ngaatipe maziso ekuona zvandinodini zvandinoda nokuti ndozvota kuti ndipinde marriage kwete kuti ndipinda ndichigebha kuti ndazoshayiwa 50% ndongopinda yangu ne50 zviroto taure mufundisi isu tisi vatsvaki ava vatsvakiya saka zvazvinoita iwe unorota but watsvaki wacho hawauye nekurota kwawaita ava vanoresponda saka response yavo ndeyekuti pane zvauya zvino ndiri kungobata tumatemba netunenge tukurina manhenge hasi kuuya makwaya saka utozongona kuti iri demba rinenge ritori naniri chiregai ndingoto ukasadaro ndovatinoona ava vanozogara kusina anouya mufundisi ndinenge ndingade kupokana zvishoma navachinyandura chikonzero ndechekuti kazhinji makare isusu tichikura taiziva kuti pakupfimbana kana kuti pakudanana nemukomana maitanga moita shamwari neshamwari saka pakuita shamwari paanozokukanda shoko unenge uchiziva udonongodzwa hwake hwese zvino munotongotanga nekudanana pasina ushamwari saka ndo paunozoti rinonyenga rinowara rinozosumudza musoro waita sei wawana wozoona kuti maiwe hapanda napindana netsekwendi kuti uchabuda hauchakwanisa kubuda handiyo quality yemurume yawaunga uchida angakaviga iko zvinova kuchizvibudisa kuti uchibuda ungabude saka tichiti mufundisi regai idzo doko dziinde matemba ndimirire gwaya guru nekuti vachinyandura vakuti munozoshayiwa ndiwo mistake ikuitwa nemayouth mufundisi nanamai vazhinji vari kuchema iko zvino izvi vakateerera advice yavachinyandura yekuti ukadaro unozochembera uchingoti iro idemba iro ihwiza iyo chitongobata demba iroro ini ndiri kuti muupenyu let us take time hapana kukumhanyira anditi mazviona hapana kukumhanyira we shouldn't be under any pressure ingativei nezvatinoda tozvidonongodza ndozvinangatira ndova nenguva yekuzvinanganidza kwete kutora matemba iwo makwaya achabuda vakoma mufundisi ndimbotsigira wakoma wangu ichiri ipapoka harisi demba roga rinofanira kudzokera pane hove dziri lucrative unosangana netiger fish yakazara minzwa inobaya kwete zvokutamba dzosera mvura dzosera nokuti chakubaya ukasitadza kuwana miramba unosangana nayo miramba yakatorambwa kana najesu chai iwe obva watotora nokuti wariwana giant rakakura obva watinoenda naro harina mahwanda unosangana nacho mabhesi unowaona saka iwe wangokavinga makwaya bhirimu ndo rauri kuda miririra bhirimu so I think nyaya dzenyu dziri kubuda zvakanaka chaizvo but pane patoda kuti tisvike nawo timbodzumburudza apa ndikatarisa mabhuku mamwe akaita sana young woman Adventist home message to young people anodonongodza pamusoro pemaqualities anotarisirwa namwariwo vasikana vavangagoni kusarudza pane zvinhu zvakawanda zviri very key zvimwe zvinogona kuitwa overlooked nevasikana maybe maqualities iwawo ari key kuti timbodonongodza pamubvunzo wedu uyo wekuti murume waunoda akaita sei timbobatsirana ipapo then tochizouya kuti zvinotendeseka here mamaqualities aya kandi kungotaurawo hako kungozadzisa space saka ngavatipe mukana varume tingotaura maqualities handitika atinoda sezvamataura mamwe acho kutobva mubhuku ramari vaadventist home mamwe acho takamukavo tinawo nekuti tinenge tichidzidziswa tichitoona mumisha matakakura vana baba vedu vana sekuru mabatira vaita madzimai avo ndokuti ndikakura inini ndidawo murume wakadai andika saka ini ndira kutanga kuna genesis mufundisi chaiko handiti mukuzviona Adam achipiwa Eva handiti mukuzviona ka unomuka so Adam odetemba runako gwaakanga avona panani pana Eva
bone of my bones, flesh of my flesh. Saka ini ndoda murume unoshaya hope pamusoro pangu. Une rudo kuti unotongobvotomoka ini hapana umwe munhu waanofunga kusara bone of my bones and flesh of my flesh. Saka ndoda murume une dangerous love inondibvambura nepamwoyo kuti ndiyatsonzwa kuti vakomana ndo inonzi lovitis. Ende ndoda murume ari very independent mufundisi. Nokuti Mark chapter 10 verse 6 to 7 inonditsigira mufundisi mubhaibheri shoko jena raMwari inoti, for this cause shall a man leave his father, mother, and cleave to his wife. Saka ndoda murume ari independent, kwete murume unochengetwa nevabereki wokuti urundi une akazara zvake nerudo asi big baby yepapa nani namai vake ndo paanochengetiwa. Toda munhu aratidza kuti I am mature. Ndamira vondoga, ndine kitchen kangu, ndine kabhedha kangu, ndine zvimapoto zvangu, very independent and ready to live life. Kwete a big baby who wants to stay with mother and father. Muri kuinzwa mai Zimbabwe. Mufundisi ndiri kuinzwa. Tichipinda mukati mebhaibheri ndinoona unge Solomon akadzidzira pana Adam. Nyaya dzikuru. Ukaverenga pana Solomon chapter 6 verse 4. Solomon is one king who was busy. Angane zvakawanda, but he knew how to express love. Aigona kuexpress. Isusu vakadzi toda kuexpressedwa love. Verse 6 anobva ati, oh my love, you are as beautiful as Tiza, lovely as Jerusalem. Kuenderanisa kuti you are as lovely as wakanaka seJerusalem. Inzwai vatsikada. NdiSolomon ari busy but he had time to comment on his wife. Ndobva aenda mberi akati awesome. Malyrics airaima hanzi awesome as an army with banners. Aitaurira chi mukadzi wake. Women want to be recognized. Love. Vakadzi vanoda kudiwa kani. Ende tinodika, mukatida tinodika, kwete zvokutamba. They need somebody who is kind. Yeah. Asinga pretend, asingaiti zvokutsvakurudza. Kazhinji murume anokrema mashoko okundipa inini. Otopuzvimwe anototexta tuzviya muposta kuti ndosvika ndichiti aiwa ndipe zviroto zvinobva mupfungwa natural ngazvibude zviflowe zvichiuya kwandiri. Saka vana baba vari kutaura even pamuri kutaura henyu pasongs oSolomon apa anga ine madzimai akawanda. Ndo saka masas kad malyrics aitaura kupfimba mudzimai wake echitsotsi. Generally, on a serious note, vanhu vatema we have expressed our love pekutanga isisi makove. Saka zvose zvandokuita kumbaka zvazvo itori an expression of love. Ndinoti uri bone of my bone. Pandikutoya nekudla kumbaba paya utori bone of my bone ipo paya. Saka what other expression do you really need? Ndofana kuti ukauya nehuku yoti ndatodiwa, ukauya nemakabeji ndatodiwa, ndo pane nyaya ipapo. Mukadzi anoda mashoko okudini okudiwa. Mukadzi wese anoda murume ari kind and loving. And toda murume ari trustworthy mufundisi mazvibisa wokuti nyangwe chero akainda negonyeti Tanzania kauta akaenda kuDRC handifanirwi kuti zvino izvi zvivete pai nani ozodini. Mukadzi unoda murume uri trustworthy. Toda varume ari trustworthy vekuti ndoziva kuti chero zvikadini trouser ridoni rakasungwa nemutare kuti ngingingi chirakadzingirirwa nevakadzi 45 avambati havagoni kumukurura trouser. That's what we want from our men mufundisi. Varume vari trustworthy, vanomira nomukadzi one. Kana wanda pekutanga kusvika death do us what? But ndozvode madzimai. Murume anomira nomukadzi umwe. Vari kuwanika here. Pfungwa iri kutaurwa iyi haitina chekupokana. Ndo zviri kutarisirwa nanamai. Varume wacho mufundisi zvimwe zvinotinetsei. Unogona kutadza kupa expression sezviri kutarisirwa nemadzimai.
but mumwoyo zviri chinyi zvirimo uchida munhu wako. Pane mumwe mufana wataiti tikamutekenya matamaya iye anga asingambosekereri but mukati memwe achitofane kufara but taifunga kuti akaburitsa mazino ndokudini ndokufara. Saka zvimwe unogona kufunga kuti hazvimo, hakuna murume asingade mudzimai wake ende hakuna murume anoda kuitira chakaipa mudzimai wake, but mviri kumvimvi hadzishayike, dziriko. Kune varume vanoita izvozvo but hatigone kufukidza vanhu vese kuti vangasava unfaithful. Variko vari faithful. Zvavari kutaura mapoints aya ndinowirirana nawo, but vanofanira kurespondawo madzimai. Handiti munoona kuti bhaibheri rinotaura kuti nemimwe madzimai zviisei pasi pavarume vavo kuti vagone kuburitsa zvima vari. Madzimai vanofanira kunge vanaivo vazvininipisawo nekuzviratidza kuti uyu ndiye murume wani wangu chaiwo kana achisvika mumba. I want to believe muchini mawo mapoints wanana mai. Thank you so much. Nemapoints enyu muchini mawo mapoints murume waunoda akaita sei. Toda kuti abude mapoints aya nekuadzumburudza tichiona kuti akamira sei. Asi vana mai bvumaiwo kuti kana baba vachiita mabasa itori an expression inodarika masoko. Pari kutaura wachinyandura apa pekuti vamwe mashoko ekuti I love you mazose anganetsa kumuda, asi ndinogona kuatsanangura netunhu twandiri kuita pamba. Handika nevarume vakateerera vakadzi vanoda expressions of love, vakunzwa mandinzwisa, because mukomana wangu webasa unogona kunditemera huni hazviri kuti wandida unogona kuti anomhanya kuti ndashiwa nehuku yandamutuma hazviri kuti handida. Munin'ina wako unogona kutondirigira mubhedha kunditengera mubhedha kuti present maiguru hazvirevi kuti love yake yakafanana neyandi kutsvaga kwauri. Saka tiri kuti isusu madzimai anda kuudzwa kuti ndinokudini, ndinokuda. Vana baba vakatarisa, udzai madzimai enyu kuti ndinokuda. Chero uri mudhevera nyakutanda pera kana uri mutonga mheno totaura kana uri taurai izvozvo. Munoziva the same that happens to a woman kana audzwa kuti ndinokuda, unonzwa kutsoka kwose zviti zvigwere nokungoudzwa chete zvinewo unofunga kuti wauya huku yanogona kutengwa nomwana wangu wandakaendesa kuform 4. Chimwe choda varume vakadzi mufundisi, toda varume vanoshanda, men who work. Mufundisi Mwari ngatibatsire mumazuva ano akupedzisira. Zvanetsa. Varume ava vakawanda havachazi kushanda, asi kutenda Mwari kune vanodini vanoshanda. Mazvinzwisa. Ukazoona so madzimai pamabhodha mufundisi vakasenga zvinorema so vachitambura so nemagrosari kunanawo kumba, kuti una baba vakati kuti mai vari kuuya ndiri kuenda kunova miliyoni kombi ari kusvika nhasi kubva ndiri kuenda kurodbot kunomira mai vakasenga mitundu iwo uchitova kuti vavigira sheti yakaenda mai. Saka toda varume vanoshanda, men who work. Handii machibata nekuti zvinoratidza kuti mhuri ichadini, ichararama kana baba vachishanda. Baba vane brain inotika, inokurumidza kuronga kuti now the economy is like this, how do we survive? Kwene murume unokochema yawe zvineiwo kana ukachema indoita sei. Toda varume vanofunga, vanokurumidza kuti kana zvadai toita sei. Nokuti ndozvati chinyambiro uchairamba ndada kutopedza kuti murume une mariwo unouya nemari pamba achokwadi. Murume unouya nemari because zvinhu zvose zvaakuda chinyi, zvaakuda mari. Munamato tinoda kuti maprista tinamatire, ngatiwane varume vanohla Mwari tinovada. Men who are God fearing, but men who also bring money into the home. Exodus 20, 10 commandments, verse 14. You shall not commit adultery. Tinoda varume of integrity. Paanovhura ziso rake anenge achiti thou shalt not commit adultery. Paanofamba zipi yake chainenge chiti thou shalt not commit what? Adultery.
ruoko rwake rweuchiti thou shalt not commit Thou shalt not touch. thou shalt not sisi zvisiri izvozvo. Maonaka, marriage, mfundisi, is one of the marvelous gifts of God that survived the fall of paradise. Saka tofana kuishandisa mazviro kwazvo nenzira yakanaka. Tikaverenga pavhesi ya17 inoti you shall not covet your neighbor's house, anditika you shall not covet your neighbor's wife. Ruchiva atidi varume vane ruchiva. Wandipedza here? Wandipedza here? Zvauri kufamba uchingotarisa zvimwe zvinhu vamwe vanhu kuvaona. You know something, we have a challenge. When God blessed marriage, it was for one man and one woman to touch mentally, socially, psychologically, emotionally, spiritually and sexually. Varume havana problem nevamwe esai, but pasexually apa panofaila. Apanofaila menoti tinodonha sei pasexually. Mentally anogona kukuda, socially anogona kukuda, pasexually anogona kushare. Takaipa. Mfundisi nyaya iyi mheno handizive anamai vari kutaura, hatigone kupikisa. Zvimwe zvavari kutaura ndezvemaidi chaizvo, ndozvinofana kunge zviri murume. Ndinoimba kuti muchatitsvakirwa chimwe chidzidzo chinozotsvagawo kuti varume vanodawo madzimai akaita sei, tizotaurawo pfungwa dzedu. Asi ndoda kuti imwe nyaya yatauramakove yemari chikava chibatiso chemari chinoputsa musha. Tinofana kuziva kuti mudzimba umu kune ma-unfortunate things zvinoitika. Saka kana murume achifana kuunza mari, of course ndo zvinotarisirwa, but dzimwe nguva zvinogona kusazobuda zvakadaro. Mabasa anopera, zvimwe zvinoitikawo zvinoitika zveupenyu, mari yogotadza kubva kuna baba yatariswa kuna mai. Chikuru chavanga vataura cherudo chekuti baba idai mai venyu, paine mari pasina asi baba idai mai venyu, ipapo it's a point. Pasina mari. Inini ndandoda kuti I thought kuti muchati chikuru chawangu ataura a diligent man. I agree. I think kuti muzoti mimi baba vanofana kunge iri like a precondition yemari. Mabasa ari more important tete mai makowe. Murume anoshanda, a hard working man. That's fine. Mari ine ma-variables ayo akawanda. Seekonomi yataanayo mazuva ano iyi, varume are finding it hard. I agree nemapoints amataura kuti baba havangagara zuva richimuka pamangwanani kusvika richindonyura vakagara vakamirira mai. I agree, that's a point. But a man anofana kuratidzika kuti ndiye baba, usavi nemuriwo nechikafu chepamba. Baba vari kuita mabasa ekuti mhuri ita sei irarama, ipapo ndowirirana nemi. Yes. Inzwisai vana baba nyaya iri pano. Hakuna mukadzi wero vanogona kunge varipo. Toda kuvabatsira nhasi. Handitika hatitsvaki munhu une mari, totsvaka munhu unoshanda. Yes, I agree. Kuunza mari pamba kwazotishanda because hatigoni kutenga tisina chinyi, tisina chouviri. That's why ndiri kupa ma-examples aya kuti vana mai vanochivirika, vana baba ngatichivirike. Vari kuona baba ari kuchivirika, but tinoda kutaura zvatinoda isusu nhasi kuti tichengetei. Mfundisi, pane imwe nyaya musati mapinda yanga iri nyaya emotional, kuti baba mambo ebata mai. Toda marume vari emotionally available. That's what we want from our men. Be very emotional. One whom you can converse with. Yes. Mumusha na baba vasisina conversation mfundisi. Mwana wewe akabata mwana chiprofita. Muri kuzona. Ari kungoverenga mazvona. Akuverenga Bible ndikuda kunoparidza Sabata, ndikunoparidza pakati pevhiki, ndikunoparidza hazvina kuipa, ndo varume vachatikisa kudenga. You know, men who are spiritual vanoita kuti mhuri dzavo maprista ane simba. But we want you to be emotionally available. Ndu madzimai anda kutaura nyaya mozoti vana baba vamwe havana patience. Kuti ndo nyaya mukataura iyi. Kurumidzai kupedza nyaya tagaga, matenderera tagaga. Madzimai anda kurodunyura gwendere koko kuti uyatso kunzwisa mafambiro andaita zvonzi I am so busy ngoti to the point. Dzikane mai havasitori nazvokutaura. Saka we want to be able to converse.
vana baba ngavave emotional available. That's why I want to vent my temper. Ndoda kuenda urikundura zvinondinetsa. Ndoda kutora zvotaura zvichiitika zvanetsa kuvana. Saka vana baba they are not available. Tinoda vana baba vari available. Must accept kuti men they have needs. Imwe need iwe mukasanzwisisa maneeds emurume munogona ngofunga kuitirwa chete. Varume vanotodawo kuappreciatwa mufundisi kuti zvavanotaura izvi zvidini zvibude tine maneedswo ana baba. Thank you so much nemapoints enyu. Ndada kubvunza mubvunzo kunana baba kuti but muri vakomana nevasikana you are so nice like zvinhu zvavari kukumbira verbal lyrics what varume muri very good at chichinozoitika mamumba. Ina ndiri kufungira kuti pari kutaurwa nehanzvadzi yangu apa vari kutaura kuti hanzi vane maemotional needs, vane nyaya dzavanoda kutaura mumba. That's one of the changes dzatoapo. Mukomana nemusikana nyaya dzavo tiringonakidzana, tine nyaya dzinongotopera uko, munhu oenda kumba kwavo inoenda kumba kwangu, hapana problem. Zvakuita ana mai manje vari kuti ndabva kubasa, kwaiva kwari kunzi hanzi hard working kwayakwe, ndabva kubasa ndakarukutika, unoziva ndavhamburwa munhu aramba kundibhadhara mari ndavharwa ukoko, ndiri kuti ndauyawo kumba kuti ndizorore ndisati ndatombotora befu ndopari ada kuti ndipindire kuti kudii. Pari kuti emotional presence paipaika there is no way I can be emotionally present. Bosi chandakuda panguva iyo ndoda ka 1 hour kangu kekungombosudza maronda andakuwadzwa ndiri kumunda uko, wozouya tapedza kusudza ipapo wotaura in brief. Ndosiva sei kuti une maronda ndiudze kuti ndakuvara ndototanga kuti kutova nekudini. Saka iye munongoti fembera kuti ndine maronda. Varume manje utooneka mufundisi. Izvi zvinofanira kuva reciprocal. Varume tine zvatinototarisira kumba kweuda kundonoexpressa love, but rusvika munhu ane socks musoro akasunga pulling socks, rusvika munhu asina kugeza. Saka mufundisi zvimwe zvacho haugone kumanikidzira kuda munhu akadaro. Anga azviise muright position, muright frame yekuti baba wachisvikawo zvaari kutarisira zvinobuda. Kana anga azogeza azodizvika pane problem kana ndisingagone kucherechedzawo nekuda munhu akadaro. But ndinosvika munhu zvake achitoratidza kutoti angasangana kumbondigadzirira kuti ndinouya. And the other thing is that varume vanoenda through a lot of processes, a lot of things. Pampaputara sisi vangu vataura zvakanaka vakati hatidi munhu anobowa ati hanzi kana murume akubowa uda kuti ndiita sei. Saka ukaona baba wako chizo-open up kuti zvinhu zvandomira zvadai zvatora nguva yakareba kuti ndinyatsozvifunga ndigone kuzviexpress. Saka yes, I've come from work, know your partner. I think ndo zvandingatotaurira madzimai. Ziva mumwe wako. Kazhinji most men they want just a bit of silence, a bit of vari vega vachangosvika pamba, give them that space. Kana wakuzoya uchida kuti utaure, I will be emotionally available for communication. But uchida kuti ndingosvike handisati ndatomboona kuti mukomana wandasiya pamba ane zvaaita here, vana vaswera vakaita sei, handisati ndabvunza, ndopauda kutanga zinyaya rako rakareba re2 hours. I think kuti understandai kuti varume they are different kettle of fish, mashoko mashoma, but vanotora nguva yavo and they need that space vari quiet. Nekuti ndo zvatada kutopinza point kuti madzimai anoda varume vari vanomurespekta mudzimai wake, very respectful. Mufundisi varume inzwai, todawo varume vari respectful. Matoona zvekuti vana baba izvi already is a sign yekuti vana baba vakawanda havarespect madzimai, vanovatita setuvana tudiki. Maona zvitogona vatsikana hanzi anongosoti that's what women are like. Andiri kuona zvokuti mukaona mudzimai akaita shut down mufundisika, ndava kubatsira vana baba. If a woman shut down kuti uzomuopena kudai zvinonetsa kuopena mukadzi akiya nekuda kwekuti ukaramba uchitwa sechibona chitoko chikuzi watirerere. Understand kuti if I am an extrovert and I am an extrovert, it's not that I don't respect you, but ndo mataurira angu baba vazoka yewe utotirerere maona zvitogona na baba hanzi munhu anika sokisi munoziva kuti sometimes when you are in an environment handisi kukurudzira madzimai kuti vasageza. Manzisa mufundisi ngatigezei vana mai, ngatibvisei masokisi.
but mudzimai umwe anogona wakatopfeka sokisi rake riri kutonovata handii maziona riri mumusoro riri kutova chisokisi chake chakata chibhoneti. Vana baba havazei mabhoneti, vanongofunga kuti isokisi zvimabhoneti zvakatogadzirwa kuti zviite mumusoro izvo zviya zvoda kuti unatozvipuruzira zvinenge zviri soft but unzi wakapfeka chibhoneti, wakapfeka chinhu chomwana wakadi. Saka kusa understanda women. Saka ina I think ndo imwe problem mufundisi. Madzimai anoda vana baba vano understanda womanhood, femininity and even maqualities atinawo kuti mutinzwisise. Ndoda kutanga ndinoda kubata pakati wandei. Ndokutanga vachinyandura vataura nyaya yekuti imbotipai time pamwe chete nevatsikada. Pane mimba yakamboimba karwiyo kanoti chiwerure hachisvike kumba. Chiwerure ngachiperere kupi ikoko. Mitoro yako yekubasa shuwa uya wakatakura kuzonoturunurira mumba here naini. Kana wauya kunoturunurira mumba share nemumwe wako. Yes. Ndosaka mwana akati ndakakupa mubatsira akaita sei akukwanira. Saka uda kutakura zvese ugoremerwa. Aiwa andione zvichishanda mabosa akutosekurwa kumba ikoko. Inaini. We are not part of my boss. Hatisi takuvhiringa tiripo pakukusofta nekukomfort hatina chikwereti. Havana kupa mari dzako asi chi pane mumwe ari kumba achanovhara nyaya yechikwereti zviite zviri nani. Chechipiri vakoma ndoda kumboti pesanei namai makove. Tine madzimai anoita disateni varume pulling socks zvedi chairo pulling socks kwete bonnet yatiri kutaura dzavepo dzedola mazuva dzakanaka pink blue chichi pulling socks riya. Murume anobuda mumba nepicture yepulling socks achienda basa achidzoka anondosangana nevanenge vakachena odzoka zvokusangana tizozvitaura ipapo hatipadi achidzoka kumba mai vachine pulling socks. Mai vachageza vapedza kubika papaya vakunorara. Murume ndopachaona ukabeauty mbichanasati atsinzina akunorara asaswera akangodaro. Tinowirirana mukomana mai hati ndataura kuti hatikurudziri madzimai kusageza but inzwai zvandiri kutaura ini ngatisavai nevanhu vanofunga mufungwa make kuti haana kugeza. Do you know kuti chinokila dialogue mukati memba ndeshe munhu angofunga kuti mudzimai wangu andikanganisira kuti mudzimai haasi kugeza zvakanaka. Iye ototarisa waaona akageza akapenda zvose akadini kwabva kubasa handimi kuzoona haachaoni the beauty iri munaturalness. Saka indiri kuti ngatikumbirei Mwari vatipe maziso anonakigwa nezvatinoona pamadzimai edu tisada kucompare because sometimes mai mwana there is no way that I can compete with a prostitute. No. I am naturally beautifully and wonderfully made. Kana watoona zvinhu zvakaipa pandiri, you are my partner, you are my friend, you are my husband, you are my colleague and my everything. Ndiudze undibetsere mai mwana mvura ishoma handimi kuzviona wena tumafuta tunonhuhwira tumaperfume mai kana baba vati mvura ishoma usati wakaone pi yakawanda aiwa itai maita baba womwana regai ndiwedzere matombo kukwesha regai ndiwedzere kudini nemafuta amabuya nawo nekugadzira misoro ndozvandiri kuita ndokumbirawo zvishoma. Chimwe chinhu chatinokumbirawo kuvarume honesty. Amen. Honesty. Zvirevo Proverbs chapter 12 verse 22. Lying lips are an abomination to the Lord. What more kumukadzi wako waugere naye? They are an abomination to the Lord. But those who deal truthfully are his delight. Truth and honesty is the cornerstone of love in the home. Number 2, trust is the foundation of a home. I can only trust you. Tikaita trust tikagona kuvimbana tatoita chi nheyo yedu yemba yakanaka. Trust. Proverbs again maiverenga iri chapter 31 verse 10 to 11 totaura pamusoro petrust. Varume mufundisi toda varume vanotrasta. Vana mai vagone kushanda, vana mai vagone kupombonoka, vagone kutambawo neshamwari dzavo. Haikoti kwangobuda neshamwari dzako wabuda neshamwari dzako dzakadini wazodai hanzi panapa the heart of a husband trusts in her, so that he shall have no need of spoil. Hauna need yekushayiwa hope kana uchindivimba. Vana baba toda vana baba vanotevimba chondaseka kubasa handina kukushora. Ini ndofana kutrasta kuti baba vaenda kwamereki nevamwe varume vari kudzoka vari kunobikirwa sadza kwamereki asi vari kudzoka. Thank you so much.
tiri pachirongwa musoro wenyaya uri kuti murume waunoda akaita sei. Funga muri kuona kuti nyaya yacho iri kupisa. Vanana mai vane mapoints. Vana baba, I don't know kuti mune zvekutaura here. Tinoda kuti tidzoke kunana mai tobvunza umwe mubvunzo taakuenda kumapendero echirongwa chedu. Mune zvekutaura here vana baba? Ndachida kuti chete mufundisi hatipo pano kungopikisa zviri kurehwa nana mai kana kuti tihwine rutivi. Shuwa zvimwe zvavari kureva idi chairo. Asi ngawasangozo tisabude tine picture yekuona ngemurume akaipa. Varume vanoda madzimai. Totogadzira ID. Varume vanoda madzimai. Izvi kutaurwa izvi zvichabatsira vakawanda. Asi murume kuti anzi murume kugona kuchengeta mhuri sezvavari kutaura izvi. Kuona kuti madzimai akapfeka hatisi kupikisana nazvo, izvo zvakanaka zvikuru. I think zvavari kutaura zvakanaka. Matsigana. Ndiri kumbofunga hangu ana mai vari kutaura, and I was thinking of the traditional men wekudhara. Vana baba vangu vana sekuru vangu atombobva edu pane uyu wanaswe. Vana baba vangu nana sekuru vangu ari brave. Those guys were hunters. The same can be translated into this life. A man has to be brave. Vekare vaenda kundovhima masango acho ainetsa kuine dzishumba and so on. Kana aindoperekedzwa aifana kudzoka aine mhene kana mhara yake yaabata. Ndofunga ndopfungwa yamboda kuti ibatike kuti nanhasi iyo quality haina kuchinja iyoyo. Masango anogona kunge ashandukawo kuti kuchisina mhara chaidzo dziri kundobatwa, asi kune mhara dzamambotaura dzeusavi dzesadza dziri kudikanwa. The old man was also a very intelligent man. Ana sekuru edu were very clever the way they did their things. Even conduct hayo mukati member kumanage situations, the way of doing it. Aya anonzi madimikira nedzitsumo dzaitobva pane that ability to administer the home. Again, the men wanhasi ari kusangana nedzimba dzane maissues akawanda. Vana vari kukura, vana mai vane mademands awandawo zvakadai, nehurumende iri kupa vana mai masimba akawanda. A man has to be astute and be intelligent to navigate the terrain yapo nhasi. The third thing, I think kuti iyoyo taitaura nezvayo, a diligent man. Murume kare aisandopiwa imba kana kuti mudzimai asina kuratidza ability yekuwaka, yekuakira imhuri yake pekugara. Waitonzi takunomubikisa ademonstrator kuti ihurudza kana kuti uyu anogona kuchengeta mhuri yake, mondobikiswa mumba yavaka iye. I think it's also fair to then say kuti even muenvironment yakadai, let the boy child be clear kuti kana wati uda kundogara nemhuri, murume chaiye anofana kudemonstrate that ability to create shelter and a decent shelter for the family. So I know kuti muchine mapoints akawanda. I also wanted to ask kuti masituations ekuti vana mai vane zvimwe zvavatodiscover zvinhu zvavanga vasingatarisire anogona kushanduka here? Yes, kufunga kwangini. But zvinoda a lot of emotional maturity. Yekuti wanyatso kustada umwe wakuona kuti mukati memba hamusisina mufaro. Saka ndingaita sei kuti ndite rekindle the joy. And zvoda kuti tigare pasi tite dialogue yekuti what is missing. Zvandiri kushuva zvinyi zvandisisiri kuitigwa kana kuti zvandinoshuva kuitigwa vonewe soumwe wangu yakwati wakazvidzidza kupi, wakazviona kuna ani, mba muno ani nambozviita, kumhuri kwedu hakuna. Ndo zvandiri kushuva. Saka yes, one can reshape their thinking mufundisi and develop new habits. But zvinoda kuti tive nedialogue, tive neemotional intelligence, uye kuti zvandinobhelievha ini mufundisi ndezvoti women are naturals. Katichigona kusumudza kamwana kachechi yanditika tichikadzidzisa, varume ngavati trust kuti we can be able to help them to reshape their way of life and their thinking, kuti vagone kuva relevant even mukati memba nemukati memhuri yedu nekufadza not only mai kana vana. Yes, you can learn. Thank you. Mai Zimbiwa, tine situation yemunhu atopinda mumarriage, zvimwe kuda pamwe akanyengedzwa necourtship, ndobva apinda ndobva adiscover kuti handiye murume wandanjitarisirawo. Anogona kuchinja here murume wake oro yatodivorce?
one thing chandinoziva ndechekuti varume vane ego, and because they have an ego, there are very good ways of helping him to get to what you want to do. Learning from Jesus, he came down to our level so that he could take us up with him. Iwewe futhi go down into his level and grow out of a system together with him, not being a lecturer. Ulecturer ndo unotogona kutokuisa more into a distance hugokutsemurai. Asi mukukura, when you are growing together, muchinzwisisana, muchitaura nerudo, with love. Ufunge kasha ende masocks ako ayakai akazo, each time uchitaura uchibata uchienda murume anopedzera funga kuti rega ndibvisire masocks angu mubedroom, rega ndiitire chakati zvakati. Maona there's a way of grooming each other in a polite and loving manner. Yeah. We need gentleness from the men, but also isusu we should reciprocate gentleness kwavari tikwanise kuti zvigadzirike dzimba. There is nothing chiri irreparable before God. Yeah. Maziviro angu ndechekuti apana chinonzi ichi chatove doomed, but in the event zvaramba mfundisi wakabata kachi muramba wako, ungabve here nokuti muramba wako haasi kuya nemari pamba? Ungabve here nokuti matemba ako haasi kukubatsira on certain duties dzaanofanira ari responsible for? Can you break your home because of that? And I think the only thing that can destroy your home is kana pane chini abuse yokurohwa uchigara uchirohwa pamwe ndo zvaunogona kuti arega ndimbosunduka kwekanguva asi Mwari anorenga kuti maizibeva vari kuti mukadzi wakangwara unovaka imba yake nemavoko ake, mukadzi benzi unoipusa nemavoko nemaoko ake. Saka your point is correct maizimbeva kuti I believe kuti marriage is a give and take. Nhasi kutaura pamusoro pekuti mudzimai anda murume wakaita sei, pamwe tichazotaura kuti murume anda mudzimai wakaita sei, so that we can learn from each other. Saka I think kuti it all goes down to nyaya give and take. Be willing to win loose. Yes. Because kuno mama ndofanira kungowina kuti madzimai apacha bva pano kuti zvakanzi toda varume vakadai ndo vandotodavo, saka unofanirwa kuti udaro handimuzviona. Saka muchaona kuti it takes time for someone to learn. Ndinotogona kunge ndisina rural background, mandidzivisa watoona kuti ndo kumushando kwandakabva, handigoni kungotomuka chitown chamusoro mangu, ndofanirwa kuti undibatsire uchindidzidzisa, but to your point, in a respectful way, and pick your battles well. Kune zvimwe zvinhu zviri not worth fighting for. Thank you so much. Yes. Hey, time dzaenda a second. Ndida kupai mukana, ndati bva mapwanya issue iyi haasi kuchinja 5-10 years, haasi kuchinja. Kune vadiwa vateereri, nyaya ine maissues akawanda, ine part 2, but tisati tazoya kupart 2 toda kuti conclude nyaya ine mubvunzo wekuti haasi kuchinja 5-10 years. Azama mapoints ese amataura ari kutomboaita, but munhu haasi kuchinja. Torecommenda divorce here, toita sei? Inini ndandiroda kuti nditi listening kune madzimai, I think we know situations and we hear or situations dzamuri kutaura pastor. Unogona kuedza zvamuchataura kuva polite, vari vanamai kuva polite, trying to change iwewe, hoping kuti you can also change the environment, and hopefully anogona kuonawo mamerits ekushandukawo kwake zvichiunzawo mufaro mukati memba. We hear of dzimwe dzimba unfortunately dziri musituation yamuri kutaura 10 years, and the husband kumba anogarako, but it appears kuti those things zvamai muri kutaura zvana infidelity nana chichi, they are very prevalent. Anotozviita zvinotooneka nemudzimai kana kutova dishonest or whatever. Mubvunzo wenyu wamabvunza kuti oita sei, inini I'm of the view yekuti be at peace with yourself. I think ndopfunga yenge nana mai, the response ya yenge nana mai iri kuda kusuggesta kuti be at peace, the spouse, the lady spouse, or be at peace within yourself. I think that's the first thing. Find peace. How do you do that? You just need to interrogate what you really want
out of it. Ye divorce, I think kuti Bible pane kudzidza kwatakamboita inenge Bible rakasuggesta divorce richiti divorce it's on basis of adultery. But I feel kuti une mvumo yekuti kana situation iri kuratidza kuti amugarike mumba kana wadecide kuti hauchada zvemumba imomo ubva wangozwa kuti haucharorwa kana kurora zvakare kana iri anything else other than divorce. But chiri more critical is kuti haugoni kunyanya kushandura the other person. The best you can be is what you can be as the best offer into a marital sense. And life goes on. Yeah, some of these issues are very tough and difficult. But I feel to go. minute nguva dzedu dzaarwa pasi. Mfundisi, pane nyaya inotaurwa yemukadzi akanga agara nemurume kwemakore. Mukadzi uyu aitirwa the worst, but she did the best. Saka kubhawa varume vaitaurirana. Umwe nomwe achitaura kuti mine is good, including iye uya aita the worst, aitwa mine is the best. Saka varume vakafunga kutenderera mudzimba meso. Vakatenderera vakasvika pamba peuyu weuyu akamuka usiku ndobva mhanya akakubvura akapotoke sadza richipisa ndobva atopa varume vaive midnight zvese varume vaive ndobva vazobva vamwe vaenda vakati shamwari kwese takatenderera mukadzi wako ari number 1. Murume ndobva adzoka kuna mai akati naiwe nezvandinokuita zvese izvi unozviitirei unondiitireyo zvakanaka. Murume akati shamwari haungashayi denga ugoshaya pane rino pasi. Ndati ndikugadzira heaven yako pane rino pasi nokuti kudenga handifungi kuti ungariwane. So I had to do this for you. And by just doing that, murudo maloving tones aimupa iwa murume akabva ita sei akaconverta ipapo nokuti akatoshaya kuti if she's giving me my heaven on earth, saka zvoreva kuti kuheaven chaiko handisi kuita sei handisi kuenda. So sometimes you know what, character, give him love, murudo baba uchingomupa. Mfundisi, there is no way that we can end this discussion nenoti dzavarume vaviri dzopainda gloom handi mazvona. Saka zvimwe zvacho kungogara nemba rako hatingaiti negotiation yekukuregai muine matemba. That's why we are telling you the men that we want. Saka muri kuona kuti varume ava vari kuya panapa kuzotitaura kuti bvumai zvatingori izvozvi tiri zvitemba mutete content and be at peace. Tinoda kuramba nhasi pafamily circle kuti there is hope in our marriages. Yes. There should be life in our marriages. Zvinoita kuti varume mumbota put aside your ego. Kuti uzviise palevel handitika yawandiisa pairi kuti ndozvoda mai regai timbotamba bhora iro tigotamba tose bhora tichikanzirana tichifara. You should set aside your ego, and I think it can work. Varume vanogona kusiya upombwe. Varume vanogona kugeza kutoruta ndinokutsvagira shamwari dzinogeza kumeka sure kuti ndinongounza shamwari dzechirume dziri smart, vanachata vakarova masutu, vana pasta vakarova matiri bababa. Uchiona kuti zvinoita ndinounza varume mutaura kwauri kuti munoza varume covid yakanaka yakatotigeze usiku toti mazvinzo baba mwana covid yakatotipatakisa. It can happen kuti varume vanogona kushanduka. Let us not pay the gloom in marriages. Varume vakateerera chirongwa. You can be able to be hardworking, to bring money in the family, dialogue with your wives. Ngati wane nyaya, uyane nyaya dzako dzinokunetsa wonditurira tigochema tose tigonamata tose. Marriages should be beautiful. That is why we are here on Family Circle. Thank you so much. Toda kutenda ive dare hatichataure masoko makati wandei nengarengu. I think you've said it all. Tiri kukuvimbisai kuti discussion yatanchiita vhiki rino zuva ranhasi ine part 2. Ndofunga maona kuti pane maissues akawanda atisina kudzumburudza kuzunza nekusakura. Yes, but hapana chakaipa kuvasikana kunana mai kuti muitewo madreams evanhu vamunoda mukati meupenyu zvinotendeseka. Even mukati mesoko raMwari spirit of prophecy zvirimo. Mwari akukombore nekusingaperi. Patichasangana pane zvimwe zvikamu tichikurukura pamusoro penyaya dzemhuri pano pachirongwa chamunoda chefamily circle. Tichakumbira Elder Tsikada kuti vatipo munamato wekuvharira. Ngatinamatei Mwari kumusoro kudenga, toda kumutendai nemukana wekudzidza zvingaita kuti mhuri dzedu dzifare. Tanzwa panguva dzino
pamusoro pezvinotarisirwa nana mai kuti vana baba vangava. Munamato edu kuti tipewo simba tive the best that we can be, more like Jesus, we pray. Amen. Amen. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, jizache nyine rudo, dipawise jiwa. Ngandifane sa Jesu murendo rweri pasi, diri murombo mweya, karaine nimponesi. Kana achinzwa shiri, zimwe zichiputika, adziitire mutsa, ngedi anondizwawo, anonditungamira nekundiregerera, ngandiitwe mutsvene, karaine nimponesi. Ngandifane na Jesu mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere, ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu, ngangiwe nerutendo, karaine nimponesi. Ndibarwe patsvaini